military puts brakes on ED2030 Craze. Zarabena mashoko ari kuda panguva ine zvinzi aiwa the 2017 military coup nesituation yanga iripo muna November 2017 ndo yadzoka zvekare paground munyika yeZimbabwe. Zarabena mashoko ari kubuda pachena, vanhu vaiva curious kuda kuziva kuti Chiwenga Sidhosi yamaimbova nei, and panguva ino VP Constantino Chiwenga has articulated it. His document rabva raleeka kanyazobuda pachena kuti aiwa vemauto vakapinda mastreets nokuda kwesituation yanga iripo. Iri kuonekwa this is the same situation yavapo zvekare munyika yeZimbabwe. Zarabena mashoko, vanhu vachibuda tira mashoko achiti aiwa tikai tikaisa munhu akatanga kuenda against zvakambopika nekusuwa maauthor achiti achaita aiwa tinomubvisa zvekare. Ndobva subscribe or like out on the bell icon. Timida paenda link emabanyira chiti if we remove Zvigananda and the next administration starts the same issues, we will remove them in exactly the same way until we get it right. We are not going to be stagnant in nursing the wounds of the past. If we do so, even Joshua Ngomo will rise from the grave to claim the rigged elections of 1980, and Morgan Tsvangirai will follow suit. We will keep moving forward like all modern democracies we see around the world. They had to go through coups, election fraud, the maiming of citizens, and the death until they prevailed. We shall prevail too. Victory is certain. Aluta continua. My comrades, Abacha Zvigananda. Mashoko aruta kwa panguva ino anachita aiwa nyakuti tikainstalla tikabvisa mugabe. Now we are being disappointed nezvigananda, and now people they are planning to remove this Zvigananda on the 17th of October through a protest more the Harare CBD. Panguva ino vari kuti we want to remove them. Kunyange tikaisa again or vari kuti aiwa togona kuisa Chiwenga or someone else akaita again, tinovashedza vemauto vapinde zvekare mastreets vabvise vanenge vapinda imomo vanenge vachionekwa kunzi they are sabotage citizens. Panguva ino they are causing the national decline. Panguva ino they are capturing the state institutions. Mashoko ari kubuda panguva ino anyasorodza kuti people they are tired of Zvigananda, and panguva ino they are forgetting kuti aiwa vemauto dei vatodetsera macitizens kuti vauya varega kushuta sezvakaitwa kuMadagascar uko kuonekwa kunzi aiwa vemauto vanoramba kuti isu hatishuti mafriends nemafamilies edu, tichava protector, tinozovabata kana chinge vakonzeresa chaos kana kuti vachinge vatanga kuita maviolent attacks. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vapinda comment section medu dzamafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.